vanokangana maministers asi vozouya zvevo approve nyaya yokuti munhu ngaabve uku achienda uku. Shifting of these positions ari so sensitive aya. Anoshiftwa kubva kuarmy hachisi chinhu chokungonanaira nezvioko zvenyu. Ndosaka muchinzwa vachizo Kuliend TV atibatike zvechobu mangwanani muri yeZimbabwe. Mangwanani Kuliend chibaba. Ndanga ndakateerera zvivhitivhiti makusena aya mangwanani ndamukirira kuti ndimbonzwa kuti kumusha uku zvinhu zvakamira sei uye zviri kufamba sei. Ndateerera pane chimwe chivhitivhiti chedu chinonzi Zim News Updates. PaZim News Updates pari kutaura nyaya yokuti kuchinjwa kuri kuitwa magenerals kana kuti kushandurwa kwezvinhu muarmy kuri kuitika. Kuri kukonzereswa namai Auxiliar Mnangagwa nomwana wavo Shaun Mnangagwa nevamwe vakomana vakasiyana vanonzi vanga vari kuBrickard Farm kuKwekwe uku. Pane zvinhu zviviri kana zvitatu zvokuti kana ukatarisa nyaya iyi inongotiudza kuti nyaya yeimpeachment iri kunonoka. Asizve ini panyaya idzi ndaona nhema, nokuti kana tikatarisa musi watapedzisira kunzwa Comrade Bombshell vachitaura vanoti vaMnangagwa vakukanganwa kusvika pakuti vakakanganwa minista wavo. Minista uyu vanonzi vakamukanganwa pakanga pachigadzwa General Sanyatwa kuita kubva kugeneral vachienda kundoita Minister of Sports and Culture chakadero. Saka kana ndonzwa kuti zvinhu zvese izvi zviri kuitwa naAuxiliar Mnangagwa nevamwe vese vakatenderedza, ndinotangisa manje kuchiona kuti pane kakunyepa apa. Inhema idzodzo ndivo vari kuzviita. Why? Because ivo havaigona kundopuruva nokutoita kakuungana kokugadza nokukonfema kuti munhu uyu abva kuthis department achienda kune iri department, asi ivo vasina kuzviita. Vasina kubvunza kuti ko ichi chataunganira pano chii chiitiko ichi chakonzereswa nani uye zvafamba sei. Hamupaoniwo hama dzangu. Vanganogadza munhu kumubvisa kuthis ministry vachimisa uku vasina kunge varivo vazviita, asi varivo vanofanira kuzviita. Kana kuti regai tichiti for sure impeachment yanonoka kana zvirizvo zvavakaita kuti izvi zvakaiswa nesignature zvese zvikaitwa nomwana wavo, ivo vakazongouya bedzi voti gara pachigaro ipapo. Saka havachazivi zvavanoita zvamashuwa baba ava, nokuti zvinhu zvese izvi hazvigoni kuitika. Ivo varivo president, varivo munhu anofanira kuzvichinja, asi zvondoitwa nomumwe munhu, mapepa osainiwa nomumwe munhu, ivo vasina kuzvitaura, vasina kubvunza kuti nhaiwe Sanyatwa, ko panapa wauya kuzogara chigaro ichi zvafamba sei? Wavolontiya ukasandiudza sei kuti ndo decision yawafunga? Pane mubvunzo yakawandisa. Kana zvirizvo zvavakaita kuti vaMnangagwa vakaita izvozvo
vagozotadza kuvunza munhu wachinjwa nevamwe vanhu vasirivo, ndobva vazvigashira zvakadero. Saka for sure vakurasa njere. Vari mukati umu chitiregererai imi vari mukati meZANU-PF, musacharamba muchipikisa nyaya dzisina nebasa rese, because tarisai muone vanokangana maministers asi vozouyazve voapuruvha nyaya yokuti munhu ngaabve uku achienda uku. Shifting of these positions ari so sensitive aya. Anoshiftwa kubva kuarmy hachisi chinhu chokungonanaira nezvioko zvenyu. Ndosaka muchinzwa vachizoti iwo masoja don't play around nokupfeka uniform yechisoja. Harisi department rikungotamba naro zvokuti unongoona vana kapuracha vakangopfeka nhumbi dzechisoja vachingofamba nadzo, vamwe vachizoba nadzo vachizozviitisa mbavha voita sokuti pasvika masoja vobva vaba nadzo, vamwe vachizosvika pakuti unenge akadhakwa akarara akaita marara, vanhu vongotorawo mapikicha vobva vatotanga kunyepa kuti musoja uyu anga akarara. Aiwa, ndosaka muchizonzwa vachiramba nadzo nokuti harisiwo department rokutamba naro. Hapasi pokutambira pokuti pangazotanga zvipana izvi zvinana Shoni mwana waZuro panapo akatobarwa uyu ndakatarisa ini chiri kubuda mukaka pamhino uyu ondoshonyongora achibvisa vasanyatwe chikakarara chakabva kuhondo. Imi musada ngavarege kuita zvokutamba, kana vachitodaro zvatoshata. Nyika isina kumira zvakanaka kana security yedu inenge yapa threat yokuti anything can happen. Vakomana vakuru vari kumusoro vachifungidzira kuti icommand yabva kuna baba, kuna bosi secretary general. Izvo zvisizvo, hamusi kuzviona kuti inenge yatinoita apa threat yekuti tinogona kungogaruka taakuitiswa zvimwe zvinhu zvatisingafani kuitiswa. Chachigananda uyo asati achiri musoja Shoni Munangarwa uyu wototyisa. Kana izvo zvaari kuita izvezvo akutotyisa, wotoda kutotyisa zvokutyisa zviya, matyisire chaiwo akwete matyisire okutamba. Saka tichinzwa futi kuti wakazenge venge andohodha zvokuda kuzosvibisa zita ravageza asi achitoparadza nyika ino yeZimbabwe. Saka vakuru ngavaonei kuti vati dzikei pachigaro, nokuti kana vorega mwana wavo achitamba nezvinopisa, zvinoti kana zvikapisa imvura inopisa imba yese, kuteukira pavanhu umwe wakutamba negasi mumba zvowe mwana uyu. Gasi rinodhura imba dzikapera, nemanext door anotsva kana akatamba negasi mumba. Mwana worudzurwa achisina kunaka. Chachigananda, zvinova ndizvo zvigananda zvatiri kuti hatizvidi. Tochidzokera kuna ana mukomanyoka yemabhunu nevakuru vatinotarisira kuti vachazotonga nyika. Isu patiri panapa takutozviona tapinda muchenji. Vakomana, kana tapinda muchenji, zvigananda ngazvirege kungoregwa zvichinda. Uye nyaya dzokuti chigananda chinonzi chatizira pano paSouth Africa pachonzi hachisi kubatwa kudzoswa kuti chiuye chitiudze kuti mari chakadziisepi. Hatingaiti nyaya yokuti vanhu vanongogara pachigaro, vachigara pazvigaro zvokuti kana vagarapo vanongotoziva kuti inini ndoda kuba ndigoenda. Otonoita muSouth African ikoko, otogarako nemhuri dzake achishandisa mari dzedu dzaakaba kunoku, isu tichitambura tichirya nhoko dzezvironda. Handizvopi zvatakadzibvisira varungu izvi. Izvi hazvisizvo vakomana. Toda kutaurana chokwadi. Nemi vakomana vanenge vachingopikisa-pikisawo muchingoita sokuti zvinhu zviri kuitika hamusi kuzviona muchinyepera kudzungaira.